Regaidi kwa sejeshi msalama mmoja Yesu. Amen. Wali kufara amen. Mwari ndi mwana wakanaka. Regaidi pe rukudzo kuremekeza tungamiriri. Ndichi appreciate urongwa uri pano ndikutendai nekuti ndiwo washumire angashumire kwamuri munzvimbo ino. Regai ndirimekedzana baba nana mai vakomana nevasikana zvikuru sei vafundisi vari pakati pedu. Zvida mazita angagona kundinetsa mushana but evamwe akajairika zvakanyanya. So tine mufundisi Sibanda vaviri ava 2 in 1. Nana mai vefundisi Mapisa nevamwe vashumiri vafundisi vari pakati pedu. Zvakanaka kereke tikwasise vafundisi pakati pedu muzita ramambo Jesu. Amen. Mwari ndi mwari wakanaka. Ndichada ndishumire kubva kubhuku ya John chapter 5. John chapter 5. John chapter 5 from verse 1. Tine muverengeri vandoverenga zvavo. John chapter 5 from verse 1. After this, there was a feast of the Jews, and Jesus went up to Jerusalem. Now there is at Jerusalem by the sheep market pool, which is called in Hebrew tongue Bethsaida, having 5 porches. In these lay a great multitude of impotent folk, blind, halt, withered, waiting for the moving of the water. For an angel went down at a certain season into the pool, and it troubled the water. Whosoever then first after the troubling of the water stepped in was made whole, whatsoever disease he had. And a certain man was there, which had an infirmity for 38 years. When Jesus saw him lie there, and knew that he has been in such a long time in that case, he said unto him, Wilt thou be made whole? The impotent man answered him, Say, I have no man. When the water is troubled, who can put me into the pool? But while I'm coming, another steppeth down before me. And Jesus said to him, Rise, take up thy bed and walk. And immediately the man was made whole and took up his bed and walked. On the same day, and it was the Sabbath. Baba tunakutendai panzvimbo ino. Imi kana matuma mashoko renyu munorikusvinurira Baba aridzokere kwamuri tisauzatsikisa chamaritumira. Aripo anoti handina munhu ungandiwisira, handina munhu unganditsvakira, handina munhu ungandipa, handina munhu ungandibatsira. Imi Mwari tinoziva muri mubatsiri. Batsirai vana venyu neruoko rwenyu rusina kupfupika panzvimbo ino muzita raJesu. Amen. Pano paita nawo imwe mukuru wakagara panzvimbo yaipora vamwe kwemakore anoita 38 years. Ndikantange kutsanangura chinhu ichi chakaita kuti aramba ari panzvimbo iyoyi for a long time asina kupora, but achingonzwa kuti ndofanira kuramba ndiri pano.
inawo yekuti ane matestimony, ane zvaiona zvichiitika muupenyu hwevamwe. So ndozvo zvakamuita kuti aregere kuora moyo, nokuti waiziva kuti pano pane zvinoitika nyangwe zvisati zvaitika kwandiri, asi ndine ubono nokuti ndiri kuona vamwe vari kupora vachienda kudzimba. So murume uyu wakagara panzvimbo iyi for 38 years aine challenge. Jesu ndokubva auya panzvimbo iyi. For the past 38 years anga asingauya ari Jesu, asi Bible rati mutumwa ndiye waiburuka osvika kundobvongodza mvura. Atanga kupinda aiporeswa. Kweta ane dambudziko rakakura atanga kupinda. Urati dambudziko rarisiri kutariswa yaiva nzvimbo yaidhimanda competition. Atanga kupinda. Saka pakatanga kupinda munhu ane flu, munhu ane kensa anotadza kuora kuti atangirwa nemunhu ane flu. The place was not fair to an extent yekuti some were blind. Saka kana munhu ari bofu, ipo pachinzi panouya mutumwa wobvongodza mvura, zvoreva kuti bofu richanonoka kupora nokuti harione kuti auya. Life ine painotisvitsa pakona pekuti zvinhu hazvisi fair. Zvinoitira vamwe kwete vamwe. Munyika ine competition pane vari kuitirwa zvakanaka. So pane vasiri kuona, but vanofanirwa kuona kana mutumwa auya. Pane vasinganzwe, mutumwa aiti akauya aibvongodza mvura, mvura ikabvongodzwa it makes a sound. Zvoreva kuti asinganzwe anozoudzwa nevamwe kuti yanga yatombobvongodzwa aende. Nzvimbo iyi inzvimbo yekuti mumwe nemumwe ane dambudziko rake aigara ari pedyo kuti asangane nebreakthrough. So murume uyu paanonzi naJesu unoda here kupora, anochema kutangirwa. Ari kuti kutangirwawo nevamwe vane matambudziko, iye ane dambudziko. But paati I have no man, handina munhu angandiwisira mumvura. Mubvunzo wangu wobva wati ndiani waaifungidzira kuti angamuwisire mumvura, iye akakomberedzwa nevanhu vanoda kuwirawo mumvura. Hope yaari kuda musiki panzvimbo iyi haaiwane. Ari kuda kubatsirwa nevanhu vari kuda kubatsirwa. Ari kuda munhu angamuwisira mumvura, iye akakomberedzwa nevanhu vari kuda kuwirawo mumvura. Oza pane nguva yekuti upenyu hunotiisa pakona zvokuti wari kuda kuti akubatsire naiyewo ari kutsvagawo anomubatsira. Waunodawo kuti akukweretese ari kutotsvagawo angamukweretese. So pane nguva yekuti rubatsiro rwatiri kuda kuvanhu harupo. Iwe uchitoita minamato kuti Mwari mutsai munhu iyeye akamuka anofambira dzake. So murume uyu ari paBetsaida, rubatsiro rwaari kuda achema kuna Jesu achiti I have no man, handina munhu ungandibatsira panapo. Zvino murume uyu kana akawanikwa akarara pameti, zvoreva kuti nekufamba hakwanisi. Kono pane vanhu vakauya naye vakamutakura vakamusvitsa paBetsaida. Haana kumirira kubvongodzwa kwemvura, but vakamusvitsa right place, ndobva vamusiya vachiti chizvionera. So pane help inobva kuvanhu isingakusvitse paunofanirwa kusvika, but vanongokusvitsa pedyo zvokuti vanhu ava vakamutakura vakauya naye zvichida vakagara mwedzi, nokuti mutumwa Bible rati aiuya seasonal pamwaka. Zvoreva kuti vanhu ava vakambogara vachiti mutumwa akauya tinomusunda murume. Mutumwa ndokubva aregera kuuya nekuda kwekuti aiuya zviri seasonal. Bible raburitsa pachena kuti aiuya zviri seasonal yaiva angel, but kana ari Jesu ndiye akangouya azvifunga. Mwari ngaafunge nyaya yako atange kuifambira zvisinei nemwaka. Pane season nenguva yaunofungidzira kuti zvichaita. Ndauya kuzokuudza kuti Mwari uyu pausingatarisire, nokuti mutumwa ndiye aironga zvemasizoni. But kana ari Mwari zvanzi ndiye wazuro, nhasi nemangwana, ndiye wekuti akada kuti zvako zviite musizoni ine matambudziko eCovid zvinoita. Haana mwaka waanotaimira kuti this is the right time, nokuti he is good all the time. So aiuya panzvimbo iyi ari mutumwa, aiva nedambudziko 1. Mutumwa aisvikira kumvura kwete kuvanhu, anga asingataure nemunhu. Aingouya kuzobvongodza a system of competition. Anga asina tsitsi dzekuona kuti avatsamu zvanyanya, nokuti Bible rati Jesu paakauya
kuzwisisa. Zvoreva kuti kana zvako zvanyanya ndiyo type iri kufambirwa manje. Ari kuna vaya vanoti makore achawandisa. Ndaona matestimony evamwe, ndakurwa nemotikari dzevamwe, ndabata zvakati zvevamwe, ndakudawo Mwari kuti arangarire hwangu upenyu ndibate zvinonzi zvangu. Oza zvakanaka kupiwa lift, but zvakanaka kudriva uyako. Zvakanaka kurodya pakanaka, but zvakanakawo kuzova neyako imba yacho. Oza murume uyu ari pabedside makore awandisa. Saka ndafara kuti auya this time anotaura naye. Mwari uyu ndiMwari anotaura noupenyu hwemunhu. Mutumwa akasvika hataure nemunhu. Aingouya kumvura. Saka vamwe vacho nekutyawo mvura nguva inoti rebei. Oza papa zvinoitwa nemweya yechina. Mweya yechina inogona kutadzisa munhu kuroorwa, but zvainoita inocreate a system inoita kuti pave nezvikonzero. Mweya yechina inogona kuti munhu ave neutsvina. Saka iye dhimoni racho rikadzingwa, utsvina huripo, chikonzero chinenge chiripo, zvokuti unoshama kuti ingova nedhimoni racho rakaenda. Zvinoti pava kuda kudzingwa mweya wetsvina nekudzinga tsvina yacho. Why? Nekuda kwekuti murume uyu ari pabedside chaari kuda kuti ive breakthrough mumwe munhu waanotarisira muupenyu. Hama dzangu kutarisira kuti ndingachaita zvakati muupenyu hwangu zvinhu zvinodisappointa nguva zhinji. Kumirira kuti pana ndingachazodai muupenyu hwangu zvinogona kugumura. Saka murume uyu ari pabedside, chichemo chake ndechekuti I have no man. Handina murume, handina munhu angandisunga. Ko wakambosvika sei papa? Ndine vanhu vakambofamba neni but vanoora mwoyo. Ndo nature yemunhu. Munhu anoneta. Pane paanoita zvinhu newe but pane paanonzwa kuti ndakumbokusiya ndaneta. Murume ari kuti handina munhu, murume akatotakurwa nevanhu vakamusvitsa ipapa. But mubvunzo waKristu ndowandinetsa manje kuti sei Jesu achibvunza murume uyu kuti unoda here kupora. Nokuti chandinoziva munhu wese akaenda kuchipatara kupora anoda. Chakaita kuti aunzwa apa anganzwa kupora kwevamwe, saka naiye kupora anoda. But Jesu anoita sekunge ari kupa a question isiri valid. Do you want to get well? Unoda here kupora? Anobvunzirwa iko murume uyu. Inhau yekuti nzvimbo yaari nyangwe aine chido chekupora, ane zvaonekwa zvinotaridza kuti nyangwe chida nacho in terms of action ari kuzviregerera. Nzwai, kuziva nekuzoita zvinhu zvaunoziva kuti zvikubatsire mastages mairi mulife. Kuziva, alright, I can explain this. Chinhu chinonzi wisdom is right application of knowledge. Wisdom ne knowledge zvakasiyana, ruzivo neuchenjeri. Wisdom is right application of knowledge. So that kuva knowledge usina wisdom I challenge. Why? Nokuti mukaziva kuti ndikabata magetsi anouraya knowledge, ukamabata washaiwa wisdom. Saka unogona kuva knowledge uchiparara nokuti waakuita right application. Ukaziva kuti magetsi ndikamabata anouraya uregera kubata, waane knowledge uye wisdom. So murume uyu chinoita kuti Jesu ati unoda here knowledge murume uyu anga anayo, hauna kunzwa achitsanangura. Zvanzi pano kana yabvongodzwa atanga kupinda anozodi. Saka sei mapinda mu38 mune knowledge yese. Osa kune munhu wanofunga kuti hafunge hazive, anoziva anofunga hazvisi kuita. Why? Ari kuleka chinonzi wisdom, right application of knowledge. Yes. Say when 38 years are a good lecture. Nokuti paataurwa naye atsanangura. Hama dzangu muupenyu kune vanhu vanoziva, but ukatarisa upenyu hwake unoshaya kuti but nekuziva kwese. Kumarokesheni padaimboga rinonzi kuwadzana, waiti kuenda pabus terminus, waisvika vanhu pamanewspapers vakaungana vachidiscussa, vanotanga vadiscussa first page politics nosvika nekubhora. Kune vanhu vanotsanangura zvinhu newspapers unoziva kuti nyika ikadiwa munharaunda tunoenda kure. Kune vanhu vanoziva, but ukatarisa upenyu hwake wabva saka kuziva kwese ikoko zvamusiya ari ipapa. Nokuti murume uyu atsanangura kuti pano kuri masystems ese ndo aziva.
ikabvongodzwa ukatanga kupinda unopora. Saka ini handina munhu. Sei Jesu vati unoda here? Pane chaonekwa chii? Zvanzi he was sleeping on a mat. Anga akavata panhoo. Nzvimbo yaari inoda competition, kuva active, kugara wakangwarira, kuti ukamona mutumwa achiuya waari ready kudhaivha mupfumo. Nokuti nyaya yapa ndeyekuti atanga kupinda kwete ari kurwadziwa stereki. Imbokanganwa kurwadziwa kwako yakuda kuita. Dambudziko ratinoda nderekuti kurwadziwa kwadzivisa vanhu kuita zvinopedza marwadzo. Bhabho rangu rinoti vanodyara nemisodzi kwete vanodyara misodzi. Misodzi haisi mbeu. Isaidi chiziviso chekuti zvandinyanya. So those who plant in tears, not those who plant tears. Denga rinotoziva kuti nguva yekuchema nekurwadziwa iriko, but application of the principle haifanirwa kumira. Vanhu vane knowledge, but kuapply knowledge chinozokuizwa achipo. Sei mukuru akavata panhoo achitsanangura zvaari kutsanangura asiri kupora. Nzvimbo yaari haidi yegood lecturer, inoda munhu anoita, anoapply knowledge. Tine vanhu vaakuziva nekutoimba nekuimba, ukapa uchapiwa. Haapi anoimba song yacho, knowledge yapo, but sei dambudziko risiri kupera, anozviziva. Usafane kuve kuti ukaparidza mwana kuti atozviziva. So warambirei uri pabedside wakaloda information yakadaro. Tine vanhu vane upenyu hwakamira one place, paparidzwa pakaparidzwa, kuziva kurimo maari. Sei zvisiri kuendeka? Right application of knowledge. Uri kuitei nezvawakaziva. Anotoziva kuti munhu anotsanya nekunamata, haatsanye nekunamata, anoziva. Hakuna chaasingazive chiri mushoko raMwari. But sei upenyu husiri kufamba? Akagumira pakuzviziva. Ukapa chapiwa, chipavhurire anokotswa. Waonderei uchiziva zvinokoresa? Kune nhau dzisingade kungotsanangura, dzakuda munhu anoita apply the knowledge you have. So tsano wakauya nepekurarira, nzvimbo ine competition. Ndongaitomutswa kuti mutumwa anga auya pa. Dzauya pa, sekuru ningu vapora, sekuru George vaenda. Pakazara vanhu, ndonga dzatohama. Uzamukatambura mese for a long time, ukama unogadzirisa. Muzukuru. So aingonzwa kuti ndingaenda, aitomutswa kuti bamini. Tsano vari pakona pavaenda mutumwa anga auya. Why? Zairara. Usapane paunofunga kuti munhu ane dhimoni gamba kurara chai. Kune vanhu vakarara zvokuti zvimwe zvinhu zvinofanira kunge zvichiitika muupenyu hwake, hapana mweya uchina uripo. Akangosarudza kunorara ikoko. Tine vanhu vakaya kuzorarira munhu. Kurara kwandikutaura ndekuti hauna chaunoita, asi haurofe. Kuya kuzorarira munhu. Haushota unenge uripo. Zvese zvinotaura kuti Mwari anoda zvakati, ngatiite zvakati, hauite uripo. Kungoti ndakunorarira kukoko bedside. So mukuru akauya nepekurarira. Kupora haadu. Anoda pakufunga kutoda kupora, but paaction ndiyega mwoyo weupenyu hwake akanorara panzvimbo inodhimanda kuti uve active. Vamwe vaigara vari ready kuti mutumwa akauya, idzo dzaifa nehope dzotounzwa kuti anga auya, ningapora. Kune zvinhu zvatinopotsa muupenyu, kwete nekuti pane demonic attack. Kurara, kusarudza kusaparticipate, kusaita chinhu. Acts 16:25 muchaona kuti Paul naSilas pavakaimba mujeri, masuo ejeri rese akavhurika, cheni dzemusungo wese dzikawira pasi, but vakaenda kumba havasi vese. Kwakaenda vaimba,
kwete vaiteerera vaimba. Mwari anogona kuita minana, but minana uri target yevanhu vanoparticipate. Ausati wamboenda paenvironment yekuti zvinhu zvakawanda zvezvichiitika ipapo ukaudza vanhu kuti ndandiripo vanoti but kana wanga uripo ndasina kuitira uyu. Imagine vanhu apa vakazobuda mujeri vakuudza vanhu kuti akambovhurika majeri tirimo. Cheni dzese nedzemakumbo dzakadonha kuti saka mazopedzere 10 years muri mukati kuti pakazongobuda vaimba. Ngaiva munzvimbo iri kuimbwa vanhu vachirumbidza Mwari. I always tell people kuchechi kwedu kuti present worship haitiimbire. Present worship inotitungamirira kuimba. Why? Because anoimbirwa ndiMwari kwete munhu. David achibata ari nguva yaakajaivha akanga na status yekuti ame king. Mabodyguard ake ndifunga akavhunduka kuti kumudhara ndeipi zvikadarangarira Mwari paakandibvisa. Hakuna timu inoimbira vanhu muchechi. Vanotungamirira vanhu pakuimba vachiimbira Mwari. Why? Nokuti pane chese chinoda kuwana breakthrough through music nekuimba Mwari unototsvaga voice remunhu. Paul na Silas vakarumbidza Mwari mujeri. Ukaverenga zvakaita kuti other prisoners were listening not singing. Ndongo vaitokwenyana kuti hapa tinorora. Tauchina muripo. Vane benefit yavakawana yekungonyarara nekuteerera. Masuo ese akavhurika. Cheni dzemusunga wese dzikadona. Andeipa kubuda vaimba chete. Mweya wokuuya kuzorara munzvimbo ine breakthrough wabata vazhinji zvekuti unoshama kuti nerinoparidzwa iri wamwe upenyu hwavo huchishanduka sei hwake husiri kufamba. Saka Jesu ari kubvunza kuti unode kuti pane masaini anotaridza kuti kuda haudi but wakauya. Ini ndakambofamba nemhuri yangu ndokudaona mukomana wangu watakafunda naye ndikataurira adzimai yangu kuti idzi takadzidza tese idzi vana vangu ndokubva vavhunduka because vakatarisa baba vacho vanonongedzera zvaari motikari yainayo nekandinako nezvatiri ndokuti akatodzidza vese nouyo ndati ndanzwa ivoice manire kuti watadza kutsanangura ndosaka vashokeka. Waifanira kutsanangura uchiti uyu aidzidza kwataitamba. Why? Because maresults anotaridza kuti vamwe makanorarira iko. Usati wambosangana nemunhu aidzidza kwawaitamba. Uyazoona kuti shuwa kwataitamba kuya havaidzidza. Chechi ndinzwe blessing iri mukuita. Jesu anoti vanzwe shoko uye vaiti varo ndopane nyaya. Vavaki vedzimba vakava nemutsauko pakuti muvaki akachenjera akafananidzwa nemunzwi weshoko uye anoita. Kurinzwa nekuriita zvikamu zviviri. Chikamu Satani chaangamurwise kuriita, chaangamurega kurinzwa. Takambofura nekumabhawa kunoona anoshumira. Unoziva kuti shoko riripo. Hakuna vhesi yasingazive. Akarinzwa haana kurirarama. Unoda here kupora kuti pane zviri kuonekwa pauri kuti kuda wakada munjere womubati. Saka iye inzwa excuse yake mani. Paise pandoda kupindawo mumvura ndinotangirwa. Excuse yake inenge iri valid kwaari kuti Ishe muri kuona shungu dziripo. But pana anonditangira pese panoda kupinda mvura ndiri kungotangirwa. Ndozosara ndapinda mumwe apinda kudhara. Saka ndakuda kuti mundidzikire tsitsi pakuti ndine shungu but ndinenge kutangirwa kari mandiri. Ndakanisana kure pakutangirwa. Murume uyu ipicture yako neyangu. Pauri pane vanhu vaviri, pana anotangira umwe. Rikaparidzwa nyama ikatangira mweya kunzwa. Hauna chaunoita, unongopinda chechi. Why? Nokuti hauna conviction in your spirit. Saka muchiona kuti pakaberekwa Jesu, varume mawise men pavakaya nezvipo havana kutanga vawana mambo wacho aberekwa anova Jesu. Vakawana mambo akaberekwa Herodhi. Vakasvikira kwaHerodhi mambo akagadzwa kwete mambo aberekwa. Vakasvika nezvipo kuimba isiriyo. Pauri ipapo
oti makuvharwa ndezvechechi varutaura kwamana kaprojekti kava kamunokuwadzwa. Why? Nokuti zvemweya zvinotoda akura mumweya kugamuchira zvemweya. Vhangeri rinokuponesa rikasvika pauri, but mweya wako kana usiri alert, usiri active, nyama ndo inotanga inobata shoko yorizeya opiwa conclusion. Samujoti Mwari vakatuma Moses kuti aburitse vanhu muEgypt, but chakatanga kuitika vanhu ndo vakatanga kuburitsa Moses muEgypt. Paakanosangana naMwari kugomo kugwenzera ifuta, anga atiza vanhu muEgypt. Akaberekwa kuti aburitse vanhu, vanhu ndobva vaburitsa iye akaberekerwa kuaburitsa. Amen. Pese pane breakthrough munhu ane mweya weresistance. Unonzwa sekunga hasi Mwari pane zvida kurongwa, pane madhira ari Mwari wacho hanzwike. Samueri paakadanwa naMwari akanzwa munhu, saka akamhanya kumunhu. Mwari anonetsa kunzwa. Kana uri mudiki Mwari anonetsa kunzwa, unonzwa vanhu. Samueri Bible rinotaura kuti anga ari mwana mudiki. Mwari pavakamudana akamhanya kuna bishop akati munondidana here? Ndotsika yevadiki, Mwari akataura vanonzwa vanhu. Saka kusashandisike munhu asingaite zvinotaura shoko raMwari. Inewe kuti kana asati akura haanzwe Mwari achitaura anonzwa bishop. Yes. Fana ngakarara ari muchechi imomo. Iye kurara muchechi. Mwari vakamudana vadana akararawo zvake. Uyo kuna bishop. Ndinofara kuti bishop ndo vakazomutsanangura kuti ndiye Mwari wacho. So that's why I have so much love and respect for the elders. Why? Nokuti vanhu vakambofamba naMwari to an extent yekuti iwewe Mwari akada kutofamba newe, you must connect to them. Nokuti vane experience, vane kuziva. Imagine Samuel ndiye ari kudanwa, but anoudzwa neasiri kudanwa kuti ndiye Mwari. Vatana ndo vakudza mfana kuti calling iripo, but this time ndiye Mwari ari kutaura newe. Aimhanya kumunhu. Chechi ndinzwe. Matambudziko evazhinji vari paBethsaida, vari pachechi, vari makora kwanhu zvinosiri kufamba. Haisi nyaya kuti information hapana. Vakatakura mameti. Vakaya kuzorarira munomu. Kurara ipicture yekuti wakangouya kuzotsvaga shamwari, zotandara, zomboratidzawo kuti musoro unogadzirwa kangani pawiki. Vakadzi vane nyaya dzavo dzavanonetsana pano. Musoro wemunhu unodiscusswa kuti but wivhiyane 3 weeks. Kuna anoitira maweeks ka? Iwe muridza usomboza kuti wamuday number 8 yovivhiyo iyi wachovha ufunge yataurwa tichiri panze apa kuti yagara. Kune vakasarudza kuuya kuzoita nyaya zvavo. Unoda here kupora? Unobvunzirwei? Marariro awakaita haasi munhu ari serious. Zvanzi Jesu akazviona kuti mudhara uyu ane dambudziko kwenguva refu. Osa wakarara akaonekwa kunzi uyu challenge yake ndeyemakore. Saka mubvunzo wokutanga ndewekuti unoda. Kunati taakuenda pachoice nokuti kana uchida haurari marariro ako awakaita. Bururu, kana wakuda kuti Mwari achinje upenyu hwako, usavata kana udze kutsanya nekunamata. Iva neshungu nenzara nenyota yekutsvaka Mwari. Unovatirei situation yako ine makore ichikurwadza kudai so? Osa kuti challenge yako yokuka ukatarisa wega unoziona kuti Mwari ngaigadziriswe yanyanya. Vese vakabva paBethsaida ndofunga vakaenda vachiudza kuti Mwari kuti kune mudhara ariko. Pamwe nene mwanga apiwa. Uno mudhara achona ariko amakore awanda. Awitnessa mabreakthrough evazhinji dzakarara. So mubvunzo waKristu, mubvunzo watinoda kubvunzana nhasi, wakawirei kuzorara? Nokuti kurara kwakaita life yako ipicture yemarariro wakaita pakusaita zvinotaura Mwari. Hama dzangu Satani chaasingade kuona mutende mwana anoita zvinotaura Mwari. Anonzwa haisi problem, anoita. Why? Nokuti ukaita wadena Mwari kuti ashumire shoko rake. Hallelujah.
Baba rangu roti kutenda kusina mabasa kwa kafa. Zoreva kuti pane imwe level yekutenda iri pa class yezvinhu zvakafa. Nokuti iko kutenda kusina mabasa kutenda. But kukashaiwa action hakuna life. Hallelujah. What's one yako life? Kuti Mwari ndudze zvekuita. Usapari patakamirira kuti Mwari vaiteka. Ivo Mwari vacho vakatomirira kuti uite. Nokuti ivo vakatoita. Ukada kwanuka mapromises aMwari. Enda mu action. Ukapinda mprayer Mwari ngaakupe revelation yezvaunofanirwa kuita. Wapedza kuchema kuti Mwari ndirangarirei. Chinzwa kuti Mwari wacho unoda kuti uite sei nokuti wakatorangarirwa kare asi pane zvinoda kuitwa. Mwari ngakupe mese mweya even in the midst of challenge ugone kuona breakthrough. Murume anonzi Adam musi waakaziva kuti mukadzi wake anobereka musi wavanga vatukwa. Mwari vachituka mukadzi vachiti ndichawedzera marwadzo pakupona. I will increase pain in childbearing. Ndopa akavhunduka kuti tinotobereka na usa unogara nemunhu anobereka nguva refu so usingazvizive. Hallelujah. Ivo hazvina kukunetsa kuti vachingobva mukutukwa munhu akutobereka vanhu. Vari kugadhena vanobereka vana svika musi wakadzingwa nokuti pavakadzingwa pane zvaakanzwa kuti ndichawedzera marwadzo pakupona. Ndovatoza kuti ndinotamba nemunhu munhu anotobereka munhu. In the midst of pain or challenge, akanzwa breakthrough. Mwari ngaakupe kunzwa mumazuva akaoma kudai. Mwari ngaakupe favor meso anoona pane favor ne breakthrough mumazuva anorema akadai. Zvinotaurwa zvese kunyika nezviri kuitika kunyika zviriko zviri kuitika. But kune vari kuita zvinhu. Havana kumira. Kune vaakutoita zvinhu mamiriro azvakaita izvi. I always love this job. Ukangopinda mucha ukangoona mune mazondo ziva kuti mombe yacho yanga iri. Hakuwanikwe mazondo musina mombe. Zvakati kuna akadya zvese zvakakupa makumbo iwawo. Mufunge rafine vanhu. Ukangoona mune nzondora dzehuku ziva kuti chicken yacho yanga iri. Kwete last year this week. Bari kune vakafunga kukusira makumbo iwawo. Zvoreva kuti pese pauri kuona zvemanga-manga zvepasi-pasa zvakanaka zviripo. Kune zvakatonaka zviriko zvokuti vamwe vari kuenderwa neupenyu izvezvi. PaBetsaida pane murume aripo aingwa naJesu. Mutumwa haataure nemunhu, ndinofara kuti Mwari wedu anotaura. Mwari anoziva situation yako, haanyarari, anotaura. Jesu wasvika pamurume zvikanzi vakuru yekupora ini iri kudiwa yako. Zvikanzi manje munhu handina. Ambochema nevanhu ndobva azoidzora futi kwaari zvikanzi but pandinotiraya kupinda ndiri kutangira. Ndinofara kuti Mwari wedu akava munhu, the word became flesh. Pane pamwe pokuti vanhu hakusisina vangamire newe but Mwari wacho ngaave munhu muupenyu wako. Zvakaita kuti asiye donga rake ave munhu panyika. Anoziva kuti kune vanhu vasina hama nevabatsiri. Handina munhu, iye he became man. Rake zita randinoziva Mwari wedu anonzi I am that I am, ndichava wandichava. Mamwe ese anonzwa aye mazita aitumidzwa muMwari nevanhu. Nokuti Mozisi akabvunza kuti ndinoda kuti ndatumwa nani. Mwari ndokubva arivhira zita rake kuna Mozisi. I am that I am. Mamwe ese anonzwa kuti Jehovha Jireh, Jehovha Nisi, vanhu vaiti vasangana neencounter naMwari votumidza Mwari zita. But rake chairo manje anonzi ndichava ndichava. Kuna kuti anogona kutova mari yacho. Anogona kutova mari chese chaunoda kuti Mwari ave pamuchato wepakana. Tine picture kuti anzi wine yakapera. Chakapera irevelation nokuti Jesus is the new one. Yes. That's why wakaona kuti akangoti tuta imvura nokuti pauri kututa mvura akutuma imvura ndiye wine yacho. Kuti vaitodhailuta concentrate yanga yakawanda. Jesus is the new one. So pamuchato wepakana hapana kupera wine, pakapera kuziva kuti watina ndiani. Ukasaziva
usaziva unopererwa. Saka mukuru akaonekwa akarara ipapo pari kupura vamwe ndopa akaya kuzorara. So ndinofara kuti nyangwe anga ari panzvimbo iyi for 38 years breakthrough yake hainei nemvura. Ndiye murume akapora padziva asina hembe dzakatota kana kuira mvura. Saka pane nguva yekuti wakaenda mucompetition isiri yako. Kusaziva nenyaya yako kunoita kuti uitwe dofu iwe uri shasha. Ndakaexperience ini kuchikoro. Pane pakambobatwa tsamba mazuva edu ndeitsamba kwasina mafoni. Tsamba ndanyorera musikana iri mubhuku rangu reEnglish. Teacher ndakakaonesa zita saka teacher vakaramba kuti ndeyangu. Why? Because vanoziva kuhuno hwangu kana tiri pasubject English. Chinondinetsa. But chirungu chakakwana mutsamba. Havana kuziva kuti kana ine lafu tiri champion. Ndokutaurira. Chirungu chenu chekupasa chechikoro ichi haiwa handiko. Kupfimba munhu neEnglish. Usikora wako hapana. Ndokutaurira. This is what let's destroy Harare by love. London was destroyed by fire. Tisha akashamba kuti unotochiziva ne? Ndakati necherudo guys. Pane patiri madofu but mukatunza uko musabmita. Ticha chayafuna kusabmita kuona wewe cheche. Kuti mukomana noziva. So murume uyu akauya paBethsaida achifunidzira kuti system iri kubenefita vamwe inobenefita iye. Ndori kudambudziko rekuti chahodha mumwe unohodhawo usingazive nyasha dzaainadzo pazvinhu izvozvi. Waswera wakuberekesa vanhu vakabatirwa minamato kuti havadzori haune nyasha muarea iyoyo. Ananhingi vasimuka vaita kungati ananhingi vasimuka ndo yake area iyoyo. 38 years akapora chiruzi sumuka uende. But formula yanga akabata yaidhimanda munhu anomuisira mvura. Mutumwa akauya akabvongodza mvura atanga kupinda anopora. Ndo formula yaiziva. Formula yakamuporesa kuwirirana naKristu. Pane level yekudhila nevatumwa kogoita level yekudhila neanotuma mutumwa. Hallelujah. Murume uyu padziva akabva ipamhembe dzake dzisina kana kunyorowa. Yakaunzisimuka ufamba. Saka pane nguva yaunofungidzira kuti maybe ndikaitawo zvikuti ananhingi izvi ndosimuka. Dai watsvaka kutaura kwaMwari. Pane vanhu vasimuka vasina kupinda mumasystems ari kuitwa nevamwe. Amen. But dambudziko riripo manje akapora padei risina kufarira vazhinji. Indafunza kuti ukaita dambudziko chechi inofara kana rapera kai. Uyu paBethsaida aporeswa zvanzi vakuru vekereke pavakamuona akatakura meti yake vakati uya kuofisi. Dheira wapora irong dead. Saka ndinofarira unhu hwake manje akabva ati aiwa andiporesa ndiye atitakura. Imi musingaporesa hai togona kupedzerana. But andiporesa muteerera zvangu. Usapane kuye kuti vanhu vane tumutemo twawoso. Iye Mwari wacho achida kuti utakure meti. Osakana netimu inoti Dheira wapora harite. Musi weSabata wanzi carry your mat. Ndoda kuti uone chinhu ichi. Chaidiwa nemurume uyu haasi kutakura meti aida kupora. Anoporesa ndiye ari kuda kuti murume uyu atakure meti. Saka zvainonetsa nguva zhinji kuti ko munomuomeserei kana apora ngaende kumba. Munoti carry your mat indau. Jesu ari kutobatsira timu iri kusara. Nokuti vakasirwa pekurarira vanojoina time yemugara. Saka Jesu ari kubvisa comfort yako muarea iyi. Iwo chakakuchonesa asi madhimoni wangaone pekurarira. Saka ukapora ukasiya mubhedha uyu vafana vanorira mubhedha vakaparara. Unopa dambudziko kugeneration yasara. Carry your mates. Tine vanhu vasina moyo negeneration iri kutera.
anosiya meti yake systems ake ipapa wafana uyaimurara pakamuchonesa ndopanoti wamurara. Saka Jesu pari kuti carry your mate anivhangerira apa kuvanhu vasara kuti kupona kwenyu hakuchada makore akawandisa nokuti mugara uyu wadhonza makore nekuda kwechinhu. So murume ndokubva atakura mate yake asangana nevanhu vasiri kufara nokuti atakura mate. Why? Nekuda kwekuti mate is a reminder nokuti kana wapora unofara unogona nekutofarisa osana zvinhu zvikafamba besides kufara unofarisa futi condonation yemunhu. Osana kuzwa mumwe munhu achizvitaura kuti zvangu zvikafaya mushemushe mumwe munhu anoita mudumbu unosvika pakufarisa kuti haunei nevamwe uda kutoti vaite mudumbu nekuti zvako zvaita. Tumwe munhu anofema chete kana zvangu zvafaya. Sana imwe nguva chimita zvisafaya denga rakangoudzana kuti zvomwe zvikafamba vanhu vanoita mudumba. Saka kuavoida mudumbu sungai mukomana. We are blessed to become a blessing. Vamwe vanhu vasatambudzike nekuti zvako zvaita musha, but vanhu ngavapupure nekuziva Mwari nokuti vasangana nebreakthrough yako. Kutakura mate is a reminder yekuti uzoregera kufarisa uramba uchiyokoti ndakamborarama ndiri panzvimbo for a long time. Mate is a reminder. Munhu akashayiwa mate anokanganwa kunamata. Ukasaziva ukakanganwa Mwari kwaakakubvisa unokanganwa Mwari wacho futi. Pese pandinoenda kuBulawayo kana ukwekwe kana ugwero ndinombopfuura nepamaini pandaishanda sokweko kamba kandaigara kachiriko. Ndakapfuura nefamily yangu ndikaratidza vana vangu ndikati ndomaigara mugara wenyu tichishanda tichipinda mumugodha. Mwana akatarisa kamba kacho akati dadi mune shuwa maitogara muno. Ndikati ndiJesu kwai dai tiri imomo. So kamba ikako katori kamate ukakatarisa mushedzera kuti mugara musandisiye munyasha dzenyu akuite kudzoka. Ene omongo wachiriko iko ausakambobviswa naMwari bereko kuti kuna umwe wako anosara mareminder. Ukavaona zvavari ndo zvaunofanira kunge uri ndo mate yako iyo. Uyo akatakura mate akafamba akada kufarisa akangotarisa mate ozadishe makatendeka. Chakunyima mweya wekuoshimba nekurimidza Mwari nguva dzese unenge wakati kanganwe. Mate reminder yekuti pane kwakabviwa. Saka vanhu vakamuti usatakure kupora no problem usatakure. In other words vari kuti zvaataura kuti uite usaite zvaakuitira bo but zvaataura usaite. Saka muchiona kuti munhu angatoda kuporeswa naMwari waasingadi kunamata. Vanhu tinoda kuti Mwari atiitire zvinhu but hatidi kuita zvinotaura Mwari. Kune mweya unorwisa kuti zvaparidzwa usaite asi ukaita dambudziko chechi ngaimiri newe ngaakunamatire. Unonzwa kuti chechi mandiregerera koti kazokuudzawo kuti waregerera chechi yarafu hauna mondinzvamira muzokona pese paunochema kuti chechi mandiregerera rega ndikuriminde watiregererawo. Pane pataida kuti uise ruoko rwako unakuisa dambudziko rasimuka kereke mandiregerera iri reminder watiregererawo nguva refu yatibalance meti dzedu apo watiregerera. Inzwawo burden inzwawo mwoyo urwadziwawo zvaMwari. Carry your mate. Information yapiwa iri kunonzi naJesu ita chaanoda murume iri healing yekutakura mate yadiwa naJesu. Saka vanhu pavakamuona vakati watakurirei kwete kuti waporerei. Vanhu havapikise zvaitika pauri vanopikisa zvaunoda kuitira iye aita zvakanaka pauri. Saka mwoyo wekuita chinhu pakereke mauri hamuna but mwoyo wekuti kereke imire neundamati nozviite uripo. Kana watouya tinotoziva kuti pane zvanetsa pane zvaunoda kugadzirisa. Kune wekuti ukatoona ashanya zvida kana kumba kwamufundisi kana kwaeuta pane zvanetsa. Hapana paanouya
chiyashota akashota ake iye manje anouya emimba Mwari akashota ndizvozvo chechi mandiregerera ndawanze kulimainda watiregerera nguva refu takuraumeti Mwari kuporesa harege but instruction yaataura kana wapora ine saka waona kuti vanhu vakamumukira havana kuti waporerei watakurirei kurati zvinodiwa kunzi naMwari uite ndozvatakamaka zvaunoda kuitirwa itirwa sterek namatirwa shanyirwa vanhu ngavamire newe ipa kuimba yaMwari zvakaoma watiregerera nguva refu mubvunzo wangu ndewakuti meti uchatakura rini kupora unoda meti ngaitakurike meti testimony nekuti vanokuona wakatakura vanoti uyu ndiye aimbotakurwa pameti iyi yaakatakura zvinoita kuti Mwari vakudzwe kurati kavaiti watakurirei meti vari kuti hatidi kuti Mwari akudzwe tinoda kuti zvingofamba zvimboita mushi but kurumbidzwa kwaMwari hatidi palife yavo promoti kwakubasa zvinhu ngazviitike but kuti Mwari vakudzwe hatidi saka pora but usatakure meti wayo because deti racho rawapora harisi usashanda musiwo isabata ko Jesu andiporesa ashanda ka kuti adiye ngaashande but wozorora vakuru vepakereke havana kufara kuti muone mutenda apora usapane pamwe kuti ungafundzira chechi ichafara newe nekuti zvaita kuchechi hakusi kudenga panyika pane vanhu vane zvavanofunga usamunhu achitobatikana kuti vakatidaro zveshuwa pachechi vanodaro kudenga muchechi mune vanhu haana kupikiswa kumaraini ipapo pachechi watakurirei usakune vanhu vanoyesa kuvada kubatsira kurerutsira kuti uri kutakura mutoro ndewako siya ichechi yako ivo vanozviti ngavafambe nechechi yavo iwe wapinda ipapo chete usatakure meti usakune vanhu vasikade kuti uparticipate gamba mukuparticipata mune blessing irimo kungokuona waunza kuti mari yezvidhina pastendi yechechi vakutokukansela musha kwavaka here indazungu iyoyo haisi kanseling wada tokukanzura kune mweya unomuka kuti vanhu vasaitire Mwari asi mavari mune kuda kuitirwa naMwari kune blessing yaunosangana nayo mukuita varume vane maperembudzi Luke 17:11 Jesu akati endai munozviratidza kwapristi vakanoti vari munzira vakapora vari munzira kwete vachienda kuna Jesu vachienda kwavatumwa kutumika kune ruponeso kutumika kuparticipata kuita kune blessing endai vari munzira kuenda vakapora kwete vachienda kuna Jesu vachienda kwavatumwa naJesu ukatumika une zvaunosangana nazvo zvinhu zvaunotsvaga kuna Jesu hazviko kusvika waakutumika kuna vamwe amai vakaita utsinye rimwe gore so munin'ina wavo ashaika mwana womunin'ina ndokubva auya pamba ndokubva vapa polisi kuvana vavo vese kuti chiregai kumuka muchiita madhuti kuma5 uyo akauya uyo amuka ari kuita madhuti kuma5 pano waidhravhawo gonyeti vaitangawo basa eli ainotora gonyeti kapati kuma5 ndokubva vaonana kuma5 kune mwe blessing iri kuma5 zikuwanika kuma8 ndokutaura kugava pasakungomuka unguva iripo kwakaunaka so shuwa vakaonana nadhravhawo gonyeti vakaroorana vakachata mukadzi yena nachipa testimony nokuti Mwari wekuma5 but 5 haana kuibata by choice pane kumwe kuvengwa so kune michato nekumwe kudiwa kusiri right uzavakanyatsokumachiona unopedzera wakuziva kuti Jesu
chese chinetika chine chikonzero. Pane kumwe kuvengwa kwakakunakira singaite. Vana veIsraeri vachikrosa Red Sea naMozisi, Bhureki tiri munana tsvimbo yasimudzwa. VaIjipita vari kuteera, vari kungosvika vachipinda. Havasi kutevera Mwari, vari kuteera vanhu vaMwari. Chavasiri kuziva ndechekuti vanovharwa nguwani. Shuwa pavhurwa pindai, but time yekuvhara ina Mose. So kana musiri vana veIsraeri munogona kuvharirwa mublessing. Kune vanhu vatambudzika nekuti zvinhu zvakafamba zvakanaka. Bvunza Adamu naIvhi, chavakadzimirwa mugadheni vanga vadya vaguta. Munosanganika nemipanza apa dumbu rakadai maguta. Kune mamwe mafaro ane disaster. Tapa hoita toda kuenda kugura kunofara goma wakadzoka nevana iko. Ndikunga ndova vana vanonzi ana mufaro. Pane mamwe kuti unoita mafaro udzoka namufaro zvisiwo. I hope you know mamuna mufaro kukomba example. Church, carry your mate waisina kufarirwa. Advice ari kupiwa nevanhu veunzi uri kutakurirei kwete waporerei. Kuti matiri mune neche kuti handidi kuita zvinotaura Mwari, asi ndinoda kuti Mwari vaite zvandataura, ngavadiporese. Basa rangu ngaridzoke, marriage yangu ngaidzoke. Vanozvigona. Imagine Mwari akafidha vanhu nechingwa murenje mamiliyoni evanhu. Akatadze kupa iwe nemhuri yako nevana 4. Vanozvigona. But pane nyaya ndekuti kana waguta unoda kuenda kupi? Unoda kuitei? Mubvunzo wangu wanoda kukusira pandina nhasi. Mate ngaitakure. Uchatakura rini mate? Uchaitawo rini zvinodiwa naMwari kunzi uite? Kune blessing inowanikwa mukuita isingawanikwe mukukumbira kana mukudemba. Zvinizvo zvomupenyu ndasangana nazvo. Kune zvinoitwa naMwari nokuti uri kuita zvinotaura Mwari, kwete nokuti une zvawakakumbira kuti Mwari vakuitire. Kuroorwa kwemukadzi waIsaac akakumbirwa mvura naEliaza patsime. Haana kunzi I love you. Eliaza atotumwawo. Eliaza anangoti tave kuzoroora, chera mvura utipe. Akauya neprogramu yekuchera mvura, zvikanzi anopa inini mvura uye nengamera mvura ngave mukadzi waIsaac. Kuti pakaroorwa kushanda, kwete beauty, kushanda. Munhu akawanira imba nyaya yekututa mvura. Isaac hapo atumwa wacho condition ya Isaac isi kuti munhu achari too beautiful. Arikoti anondipa mvura nekupa ngamera mvura. Kushanda kwakapa Rebeka wanano. Mwaninirangare zvamakarangarira Ruth akasangana naBoaz, havana kusangana kulocation mumunda. Witi ngainongwe. Ukanonga witi uzononga Boaz, havana chakaipa. Problem yako wakaya kuzononga Boaz. Itsika ineyo wadzoti kamiri kufa kuZimbabwe. Munhu akada kuroorwa kana kuroora anobvaya kuchechi. Mwari haatoteka. Iwo wakaya kuzoroorwa, kunoyawo bulazi wakaya kuzoroora futi kwete kuzonama. Matorana unotoona tiise mutimu. Wozona mamumba kuti takataimirana. Hanzvadzi yangu inzwa, Boaz anowanikwa mumunda make uchishanda mumunda. Saka mubvunzo ndokuti unoenda rini kumunda kwaBoaz? Mwari ndirangarirei, Boaz wangu must locate me. Loketa munda. Tsvaga munda waBoaz ushande. Shanda muimba yaMwari, ita zvinotaura Mwari. Imbomira kumbobhainda mweya ishanda. I bind every spirit that wants to take my Boaz. Ende kumundo.
house of the Lord. Gona kuita chikamu. Ndakalerwa navabereki vangu vanopera vaipinda kuZayoti. Saka chavaimidzisa ndechekuti pakaitwa zvinhu kana zvishanduka kuchechi vaiti mimuri vanotyora muna mari. But mwana wangu usaregera pachechi pachiita sora sakura. Atiri chechi hayi caretaker iwe uripo. Uya nebhemba nebato usakure pachechi mwari akuropafadza. Mari hauna but mwari unonamata mwari nesimba rako. Kuomwe musina chinhu simba anorida participata. Ngaparegere kuhaiwa munhu uripo. The spirit, that's why to take my boss. Shanda mumunda, boss anona vanushanda. Kubva kwakumoabu uchiya kuBethlehem first step. Kana wakuBethlehem munhu ngapinde mumunda. Enda muarea yako. Vainhonga zvasara kumashuro. Ari muarea yake. Blessing ikamuloketa ari muarea iyoyo. Blessing unokuwarira muarea iyi zvamufanira kuitira mwari wako ita nemoyo. Uyo akarambidzwa watakurirei meti iwe unozvirambidza wega. Ndozviitira izvozvo ndimemba ipana munongopinda pano panotakwaya kuzonamata mwari kunonzi kunamata kuita. Let me help you. Matthew chapter 6 verse 6 paino teach about prayer. Inoti mukapinda pakawanda muvharado mwari anoona kwete anonzwa. Ndaiti teaching ndofunga isi correct. Svika ndavhura rechirungu ndombo richati kana wapinda pakawanda the God who sees not hears. Yet in teaching a prayer but inoenda action than words. Also kuna Matthew 6 verse 6 kana mapinda pakawanda muvharado muchinyengetera mwari anoona kwete anonzwa. Mwari ane game yekuona panofanirwa kunzwa. Stera ndakaona kuvasikana ukapimba musikana so zvawataura even atizvida zvekurorwa izvo unonzwa achiramba unoti ari kuramba chiri kutaura anenge achiona kuti unonyura apa. Imagine paunodzoka after 2 years unosvika musikana yakarorwa but maoko mupfimba watoti ndida kuroora ndobvaramba unoti haana kuramba kurorwa. Mazuva awaitaura anga asinganzwe aitarisa. Tarisa bhande rako zvanezoroti kana achitadza rake bhande uzoti tatu tikano bhande. Saka naMwari wakabva kulevel yemashoko akutarisa chiri kutaura mashoko. Kuti iye neunhu hwake nekuita kwake ndiyari kuti God bless me, take me higher. Iye ari pamwoyo ipapapa habatike. Aiwa ukanonoka kuchechi kuchitsvaira muhwani rumi raunorodza ko ukazoita imba yako uchauya kuti imagine imba yacho yesiri yako uchigorova uri murumu yaunorodza yemumwe munhu. Chechi ndayakuzongotsimbirira shoko iri carry your mat. Pandati your mat ndandikuedza kutaura kuti zvakaiswa in line naMwari muupenyu hwako hatifanane zvekuita takangofanana kuti tinofanirwa kuita. Chatakafanana tinofanirwa kuparticipate kuita. Chatakasiyana zvatingaite nokuti hatingawani zvakafanana. Saka panzi carry your mat, not somebody's mat. Ziva yako nhove yekutakura. Kana iri worship reresa. Uriko mweya unodzivisa. Iri panatanga kuparidza parengi shamwari dzangu dzandakafunda nadzo dzakauya dzikaenda ineni pakona so zvanzi. Yakatanga rini mweya wakutamba iri. Wakutimakisa. Wakanzwa kumakiswa tichishumira Kristu. Also, beware of good people who are not godly. Kune vanhu vari bo vasina Mwari. Kune vanhu vari right. Vanotaura zvokunyatsotaura munhu anyatsotaura zvisina umwari.
kutenda Mwari vakandipa nharo nyange vanhu vavataura ndikakontinya. Ndine zvandasangana nazvo pameti. Avaombere maoko kana vatakura meti vanotokriticize. Why not ndezvanzi naJesu uite? Dai wada zvechechi wanyatsoita zviri proper. Wainyatsondibvunza usafane pekuti vanokususpect kuti wakurwara. Kuti zvakatanga sei? Panakati it was a dream. Oh. Nomapengero acho chaiwo unotangorota so. Watumwa nechechi ndikati Mwari ndo vari kundituma. Mwari unowaziva mushe, unoziva Mwari kutuma iwewe. Usafane pekuti azvifite kuti Mwari wamasimba ose obva atuma imimitsa. Usakwanisa kuti kurwara Mwari haiti mafaniso akutaura. Vanga vasingade nditakure meti. Ufunge meti yandiitira mushe. Ukaita zvinonzi naMwari uite. Pane paunosvitsa. Zvausingabvira waimagina kana kufunga Mwari anoita. Rega ndipe testimony ndigare pasi. Muprogramu yekutakura meti handina kuziva kuti kune munhu avhurwa meso naMwari kuti anditarise. One man called me one day. Akanditaura zita rake ndobva andishedza zvakanzi ndoda kuisa papayroll kubenki. He owns a bank. Kwete mushando wekubenki ka muridzi webenki. Yes. Akandishedza akondifonera zvakanzi I've been watching you preaching the street. I need to bless you. Ndoda kuisa papayroll ya bank teller. Kutambira mari kubenki wakagara kumbawo. Why kuti pane meti yakatakurwa. Kosa chinondishamisa munhu wacho iye mu7th day. Musawata akaappreciate kuti kune meti inotakurwa. Paunotakura meti paipai pane vari kukuona, pane vatumwa vari kukuona, pane nyasha dzinofanira kukuloketa. But pese pane breakthrough haushayi vanhu vanouya chine vatakurirei. Chimbopinda chechi dzungu nderei ana mhingi vanoita. Unononotonzi wakapindirei pachechi isati ane maresources. Pinda dzakapera kudhara dzine zvinhu zvadzo. Hama dzangu, nzvimbo yauri ine chikonzero. Ukaenda kune zvinhu zvakaitwa kudhara una chauchaita. Saka pane blessing inosangana nevanhu vanoita pauri haichabata. Nokuti cheya wakagara yakatengwa imopi system yakatengwa kudhara zvese zviripo chako kupinda chechi. Hatina kuyazopinda chechi takayozonamata Mwari muchechi. Nokuti kune ropafadzo inosangana nevanhu vakatakura meti. Kumbira tisimuke tinamata.